Hi KVG, hi 326 Express. I'm 32 years old and need your help. I married my longtime girlfriend in 2021 in December. In December 2022, takabvisa pfuma tikachata. The plan was for us to go ku honeymoon ku Cape Town 2 days after muchato. Akangodonha, and she has been sick ever since. Anomboita apora, then zvotanga. My first days ndakambokumbira kugara naye achirwara kudaro and asked my sister to come take care of her pandinoenda kubasa, but akasvika pakuremerwawo. My family requested we sit titaure nyaya iyi, and my wife's family did not share much with us. They suggested kumbotora mwana vafambe naye since kuchipatara vasina chavari kuona. I asked if I can come, vakati ndezvemhuri. So dambudziko rangu KVG nababa nderekuti pese apa kubva pavakamutora handisati ndasangana nemudzimai wangu. I told sekuru vangu vakati tidaidze dare kuti tikurukure nyaya iyi nemhuri yemudzimai wangu, but ndakanzwa kunyara kuti titongesane nyaya dzakadai takatarisana neurwere. So sekuru vakapira vamwe nhau iyi, ndipo pavakati timbofambawo nekuti zvese zviri kuitika in my life havasati vambozviona. Last week vana sekuru vakauya vakati mukufamba zviri kunzi mudzimai wangu akaripiswa ngozi mumusha mavo. I was shocked to hear this and did not want to believe a word they said. My family has suggested that we sit with my wife's family and confront them with the knowledge that they gathered mukufamba. I am against the idea. I think it's better we wait for them to tell us. Besides, nyaya chaiyo ndeyekuti ndaura mwoyo. I want a companion. I thought by now she would be well, but she's still kumba kwavo. What can I do, Vedari? Please help me.